kwete ndutaurawo pandiri kuti inini handina kudhara. Ndozvinhu vari kuti ndakadhakwa. Oh, ndadzorwa. Ndasina kukonzesa nechikonzero kuti munhu wandabuda naye ndiye andidzora panapa. Ndiri kuinzwa sokusana kuti kwete handisi kuibvuma kuzandisi. Murume wangu, chikomba changu, chikomba changu, chikomba changu. Kabatiro katika chiita chikomba ichi pamusoro kabatiro kanika chiita chikomba ichi yangori musi weSaturday kuma 8 ndovafona chiti hande kujiti kwakachipapa aiwa Saturday musi wa31 hanzi hande kujiti ukaona ndopata kujiti ndaenda kudhara ndisina kuenda ndandiri kumba ndakarara hanzi awaenda shore ndakati hongu ndaenda kudhara kujiti ndopakati ndikutera memanje kunze kwakuchena kwakuma 3 ndofunga pakauya munhu kumba tabva tanga unokadhuwa bhana akadaira ndofunga uyu ndopakavhura dho mbamanga ndikarara meme anga atobatidza light foni yake pakangobatidza light achingona kuti mwana chite ndopakabuda chitiza pakubuda chitiza pepe ndopakati kona iwo ukude munomba anodaira ndopakatsemba nekuseri kwemba ndopakatanga kunetsara nadzimai yangu andichiti ndiani munhu andopakatora ndinhenge umukoma wangu ndopakamuka bva tichi aiwa muro wane nyaya dotsanangura ndofunga takabva tavhara bhutsu yake pakuseni takabva tashedza sabu kubva tavaudza zvakaitika yamasikati takabva tashedzwa futi kumhiri kwamukoma wangu mumwe wacho ndibva tangobvunza kuti unozivana here nemurume ndibva ati hongu tozivana ndibva pera kadaro mukoma wangu ndopakati inyaya yekunditonge ndega zviite unoda takawanda yamangwana acho ndopakashedza vabereki vacho mukomana nevamwe vanhu muvhireji mukomana akubvunzwa akabva aramba mukadzi uyu akibvunzwa achibvunzwa aibvuma kuti hongu ndakarara naye ndodana naye apedza Yata 2 months. Muna October. Muna August. Katu. Kubani kusasi kumunda kwedu. Ndikoko kunzvimbo 1 koko. pamusoro yodaro inini ndinokakupikisa kandinoita zvavari kutaura amai ava handizvizive handina chandinoziva pane mashoko avari kutaura nyaya iyi yekunzi unoda mukadzi wakamboinzwa kwete ndikutotanga kutoenzwa mudariri inora chief kandera kuno noti kana kumavhileji kwese kuna sapoka hauna kungonzwawo mbiri yokunzwa kudiwa kana kuti kudii kana kuti kuda kubvunzwa panyaya iyi handina chandinoziva oraimire papo sapuku ndiani sapuku rasti nyandangu ari munhu
handizive kuti iwe nyaya yamai haina kubvira yatsvagirwa sabhuku yakatotsvagirwa sabhuku akatouya akatombotaurwa taurwa mirai sabhuku akutaurwa akanga achishedza ani hauna wasiri wakashedzwereko sabhuku handina kumbobvira ndashedza vakauya kumba ende zvandotaura kuti ndoda kuti nditsvage kuti tumuoni ratidza kuti iwoona ndoni kunyepa kwaunoita because kana uchitiwo nyaya ndaitanga kuindwa nhasi panapa handiti iwe utori nesamoni rauri naro rakakushedza kubva kumboko kureva kuti uri kutaura kuti wainzwa nhasi muno munzi oti uritaura kuti ndakainzwa kwana kuvhileji kana kwasabhuku ndakainzwa but ndakanga ini handiizivi asi chero ndakainzwa zvangu kwasabhuku ini handiizivi zvine wewe kana kunyepa mani uri kutaurira mambo kuti ndikutanga kuinzwa nhasi akuzi kunyepa zvakwene ndozvazvakanakira uri kutaura chokwadi chokuti ndikuda kuedza kuzviburitsa asi inini nyaya ndirikuita se ndirikuiziva because kana usingaizivi chinokupa kuti urambe kuti handina kuinzwa kuvhileji chii chokwadi ndo chandiri kutaura chokuti shoko kuti inini nyaya wakatanga kuinzwa rini iwewe yokunzwana mukadzi uyu mukadzi uyu zvaari kutaura zvokuti ndati wakatanga kuinzwa rini kuti unodanana naye mukadzi uyu mukadzi uyu nyaya ndikutotanga kutoinzwa mudare rino rachifika ndeyazvo wanzwa here zvakawewo achiti akatoshedza hama dzake novamwe vanhu vevhileji vachitoda kuedza kugadzirisa nhau iyi ukazinzwa here uyu ati uchishedzewa kwete ipapo usaenda zvorwanga unoziva kupeta murambo uchiri munyoroka mambo nedare vari kunzira tsitsi vari kudzikisira vanzwaka iwo wada kuratidza kuti iwe wega uda kuomesera dareka iwe uchiziva kuti utori nomhosva ka mambo vana kuchaja vanzwaka kana wakoma wangu wangu aripo kugara kumashuro sabhuku acho ugare aripo right auye kuno aiwa akapakuya akadhakwa aita kuedza nganditsvage namba dzake kuna vanhu uyo akauya akadhakwa saizvozvo kuti next court pamusoro kuti kangotsvaga namba dzacho kumashure uko muwafonera sabhuku achonenge aisi kumhanyiswa shamani dare kana rakupa nguva iwe chinyarara mombe dzako unodzwana kuende pamwe shoma namambo dzawachaja iweweka nodzavatekuchaja upi iye handina chari kuziva saka dare ramupa nguva kuti iye anatsofunga kuchemu chekuti zvasiya henyewa zvezve achadzoka here achizvitaura futi andodozoti handitsunga kungwara akakapira muti wavona murivo nyaya mukamboinzwawo kuinzwa chete saka moya next court nasabhuku ndo vakanga vari kupakashedzwa mumwoyo uyere samoni rako iwa 29 ndada kudzikisa ndokuda kunyara atikuna kuti iwo ndurukani iwewe usazonyadzisa baba wako anditi wakauya wakadhakwa next time hautongwa kana kuiswa mvura zvautozve unoenda kusero handiti ka unzwa here zvekutaura kana wauya next time usatadza futi kukutonga nekudhakwa hausweri kuiswa mvura unoenda kuko ozobva ikoko ozomwana next usiwa 29 wanzwa saka magenda kwaudzisa ndaivamufundisa mfana wame nyaya inobvumiwa kana wakaita chokwadi ndakaiita zvisingapedze dare nguva mubambo nedare vanokudzikisira anokuedzira ende isi tinokuziva kuti baba wako tinowaziva wanzwa kati iwe uda kuratidza kuti iwoga iwova hatizivana zvomanje iwoga takuchiuya iwe next court novachakupupura kuti iwe vakakushedza kuti nyaya yakaitika andendeka mambo vachakuruma kudarika pachadyiwa noupi nouyu
nori ndozvawakuda zvamuri kutaura inini nokuti wenyaya vawo kana kone kuda izvo nguva yekutara kachikokodzera kuti inika wakandirenzera unekuramba pinyaya yacho kana kwamudza dzimwe kuda For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.